saka kubva 2019 creation of the world new order ndo iri kuitika zvakare. Then tinenya yemamask tikuti karambai muchipfeka futi zvakare because sin rate yedu iri very low. Chitanga 2019 patanga manyedze mask dzisaka tikuti vanhu it's now a law yekuti kana usiri kuzvikava your body according sezvatataura mask nekuzoti zvinhu haufani kupfudza mabva ekuda mudenga kana apa, it's now becomes a sin yekuti even heaven unogona kutoitwa disqualified because zvataurwa naProphet it becomes a law because the prophet is equal to the Bible, because the current word ratumwa naMwari is equal to the Bible. Saka Prophet Madungwe is equal to the Bible and is above to the Bible. Saka it's a law that was set by God. Chazogudza yekuti kayatwa lifted by God. So we are not happy nenyika dzese dzakubvisa mamask vana Canada vana America vana chi we are not happy, but we are happy nezviri kuitwa nedzimwe nyika dzikuramba dzakadaro. Dzingave dziri kutadza kupi kwadzikira nekuda kwekupfeka kwamamask. Alright, tinganyanya kutaura nyaya yeprostitution iri very low. Iri very low because paunovhara mask auchazivi ndeyani kuchiva kunoita kushoma. Then tingangoti vene kuti vanhu garai mudzimba handiti kama lockdown kwatiri we were very happy handiti because all my government ari kurosponda kwatiri vanhu vanogara mudzimba even zvese izvozvo zvinodzikisa sin rate. Saka zvakatibatsira zvakanyanyisa kuti munhu umwe anga ari mumba nemukadzi wake, saka sin rate yedu iri pari right. Asi kana world order yapera tinoziva kuti vanhu muchadzokera futi kunzira dzenyu sezvamurungoita sezvavaingoita futi kuOld Testament. Ende pane chimwe chikamu chamakakurukura naMwari. Alright, saka tingati ndo zvikamu zvatakakurukura izvozvo nenyaya yema-elections yeZimbabwe. Vanhu vazhinji vari kundibvunza nyaya yema-elections kuti ma-elections eZimbabwe akambomira sei. So tikasvika patakagarawo pasi naMwari. So tineya tinoti the political change structure inotanga yaitwa kana pachiita change mukati menyika. Saka ndingati pamusoro peZimbabwe hatisati taita the current inonzi political change structure. Saka kana isati yaitwa paiti change pa any country, saka ma-leaders they are chosen and removed by God. Saka vanhu isati rambidzi kuvhota ndekwenyu munoita, but mavhota tisu tinoapprova heaven kuti tiri kuda here kuti mutungamiri wamavhotera akwanise kuti akwanise kuita mutungamiri wenyika. Saka mukaona munhu aita mutungamiri wenyika zvaitwa approved by God.